Mufaro wangu ugamuchire zvakare pazuva ranhasi vazukuru vangu anditi right terra kana wanga usati wasubscribe to this channel I kindly ask you to please subscribe to this channel. Also don't forget to put your notification bell kuti whenever I upload a video you will be notified. Thanks very much kuna vanoramba vachikontinya kusapota basa mushande wenyu mushauri kukuru vazukuru anditi this is not my channel, this is your channel right. Inzwai kanyaya dzedu ngataura nekuma comments nekuisawo malike akatikoshera anditi right. Terra kandauya nenyaya yandauya nayo toda kuti mbotaura pamusoro pemuzukuru wangu. Vamwe vanofunga kuti I don't like my titi but vamwe vanoziva kuti I like my titi. In fact I love my titi I love my titi anditi so very much and that's why each and every single day ndinotombocheka kuti ko cat family yaita sei. So nasiwo ndatiwa ndichitenderawo mastreet masendiraini esocial media ndabva ndaitawo dhuma namaititi vachiita live yavanga vachiita chinhu chakadi chakanaka handiti chero pasingadiwe zvapo navanhurume but isusu handinotizosana sekuru tinotenderwa kumira pese saka tabva tambomirawo ipapo tichinzwa kuti murandakadzi vari kuti kudii right. So murandakadzi vane zvinhu zvavataura vakati vanga vachingotaurawo pamusoro pelife yavo handiti so ini ndinofara kana murandakadzi achitaura zvelife yavo. There's a lot to learn if she's talking about her own personal life handiti. So I said no, let me regai ndimboita stop by ndimuziva kuti murandakadzi ari kutaura kuti kudii. So ndazofara because vataura vakati nini ini handidi zvinhu zvisina basa vakonfesa zvikanzi inini problem yandinayo yandakaita kunyange pamarriage ndakaita problem yehasha. Hanzi namaititika I'm too cheeky, hanzi handine hasha dzisingaite handiti she's very harsh zvokuti havadi any nonsense pamberi pavo. Hanzi handidi chinonzi nonsense namaititi vachitaura ipapo mashoko avo vati zoni even vamwe vesa vaiuya hameno hanzi pane wendebvu hanzi makangozviona kuti ndakamuklina ndikadii hanzi kuklina ndinoklina munhu and it's true maititi vanoklina munhu kusvika munhu ave right akuonekera. Hameno wendebvu angachireva kuti handakagera ndebvu dzese munhu akachena handiti hanzi kunyange nekumba chaiko murume ex husband hanzi aiva nemusoro unenge bhazi kudai hanzi ndikamuimprove handiti hanzi vamwene ndikazovatora ndikaendesa munovaziva maititi havana secret handiti. So vabva vazotaura kuti but biggest problem yandinayo ihasha handidi nonsense zvekuti ndizosheya munhu wedu aiko kwanzi handikwanise zvangu handiti murandakadzi ndo zvavanga vachitaurawo. So ndochandingokuvigirai pamanheru anhasi kuti aiwa tamboswera nemurandakadzi chimuona kuti anga achidii akaratidzawo muroora wake nemuroora wake waainaye akanaka chaizvo. Ndokwataswera kwatatiriwo kumasenderaini tichionawo zvanga zvichiitika tichiteerawo nepanga pachidzidziswawo kuti hashuwa madzimai madzidza ipapo. So ndiri kurifeyai kuti you can go and check live streaming yaitwa namaititi maskati handiti iriko kumaititis diaries handiti. You can go and check for yourselves. Madzimai munoonawo munodzidza, varume munoonawo zvinodawo madzimai vakadzi ava musavabate nekuseri kweruoko because vamwe vachona hashaka ndimi munodzikonzeresa varume mimi ndimi munotokonzeresa kuti vanhu vadi vange vachiita mamascharacters asiriwo. So ndiri kuti iye zvinoka you can go and check but you can wait for another video. I'm going to upload another video soon after this one handiti. So ukapedza go and check for another video. You can check also our other videos at upload makuseni handiti neane zuro futi handiti kana ungasati wasubscribe also don't forget to subscribe.